Advocate Nelson Chamisa vachidzidzisa aiwa the Electoral Commission yenyika yeZimbabwe kuti aiwa ndozvamunofanira kuita izvi zvinhu zviri transparent zviri credible. Apo aona mapose enyika yeNamibia ationa kuti aiwa anogutsikana nawo, aiwa anomedza mvura achiti maNamibians akakomborerwa. Zimbabwe, ZEC Zimbabwe must copy and follow suit. Sana pina mashuka mudanyoko panapa Advocate Nelson Chamisa for subscribe or like or turn the bell icon. Timira panapa ani achireply apa nepost tongatenda papost yachakanyogwa from NBC Digital News yakanzi Namibians from around the world are voting this morning in the 2024 presidential and national assembly elections. More than 2,159 eligible voters are expected to vote at different Namibian embassies worldwide in the special voting exercise. As picture credit ECN. Advocate Nelson Chamisa vachikomenda vachiti, this is it. The Zimbabwe Election Commission at ZEC. Learn and take notes. No more nonsense again. Do mashoko anachikomanda Advocate Nelson Chamisa. Pamukona ma pictures awo. Pamukona out people they are voting very peaceful. Awazano achiti aiwa ayando my elections are credible and transparent. Aruya chitara mashoko achiti ZEC Zimbabwe you must take notes, mufollow muone kuti ndozvinoitawo nevamwe izvo munofanira kufollowa suit kuti aiwa musa violate the vote yevagari venyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu mutikudei pamusoro pemashoko ake aanopindira aiwa achidzidzisa vakomana veZEC. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.